Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Once again, I'm Apostle Miracle Prince. Thank you for your time for listening to our broadcast, The Voice Daily Devotional broadcast. Hallelujah. Ndinoda kudzidzisa shoko ramwari nemusoro weshoko unoti murayiro wakatarwa nomunhu mumwe chete. Jacob chapter 2 from verse 8 up to 11. Hallelujah. Say, I love you, Jesus. I love you, my master. Hama dzangu, kutenda kwenyu kunashe wedu Jesu Kristo, iye wokubwinya ngakurege kuva nokutenda zvinowonekwa zvomunhu, asi kutenda tichiziva kuti munhu mumwe nemumwe kana tichimuona mucherechedzo waMwari. Haleluya. Mwari wokudenga ngavatiitire zvakanaka, nokuti rudo rwechokwadi runoonekwa nekuda hama dzedu neavo vakatikomberedza. Haleluya. Tisingatendi zvavo zvinoonekwa, asi tichitenda nokuziva kuti ivo mucherechedzo waMwari. Haleluya. Say, I love you, Jesus. I love you, my master. Jehovha vanoda vana vakatendeka, vane rudo kune avo vese vavanosangana navo, kune avo vese vavanogara navo, kune avo vese kunyange dziri hama dzavo. Mwari vanoda kuti tive nerudo kwavari. Haleluya. Verse 8 inobva yati, asi zvino kana muchizadzisa murayiro wovushe sezvakanyorwa zvichinzi, ida wokwako sezvaunozvida iwe, munenge muchiita zvakanaka. Haleluya. Saka kune kusaita zvakanaka nokuda kwokuti unenge uchitenda zvemunhu zvinoonekwa, iwewe uchizvikudza nokuti unenge uinazo, asi uchiti kana ukatarisa hama yako, asi uchiti kana ukatarisa muvakidzani wako, unoona sokuti hana basa nokuda kwokuti haana zvimwe zvauinazo iwewe mukurarama. Asi Bhaibheri shoko raMwari rinoti vemberi vachava veshure, vekumashure vachava vemberi. Haleluya. Kureva kuti unogona kumura munhu muzuva ranhasi, asi usingazive kuti mangwana Mwari wake akamugadzirira chii. Haleluya. Verse 9 yobva yati, asi kana muchitenda zvinoonekwa zvomunhu, munoita zvivi, munopiwa mhosva nomurayiro muchinzi vadariki. Haleluya. Hama dzangu, sevaKristu vakazvarwa patsva, ngatisatenda zvinoonekwa zvomunhu, asi kuti ngatione munhu wega wega watingasangana naye mukati meupenyu hwedu semucherechedzo waMwari. Haleluya. Tirege kutenda zvinoonekwa zviri pavari, tirege kutenda mukutsvaga kuda kuziva kuti unei mukati mokurarama kwake, asi ngatitende tichiziva kuti munhu uyu kurarama kwaari kuita ndiMwari vari paari, uye iye pachake mucherechedzo waMwari. Haleluya. Saka kana uchimuona uri kuona Mwari. Saka the more yaunomuitira zvakanaka, hauzi kuitira iye, asi uri kuitira Mwari. Haleluya. The more yaanofara uchimuitira zvakanaka, ziva kuti naMwari vari kukuzarura madhozi. Haleluya. Saka Mwari wedu vanoda vana vane rudo kunani nani wavanorarama vainaye. Haleluya. Ngatiratidze rudo kuhama neshamwari dzedu, kuti Jesu aonekwe pakati pedu, nokuti rudo muna Kristu haruzvivanzi, asi kuti rudo rwechokwadi runoonekwa nekuda hama dzedu neshamwari dzedu. Haleluya. Verse 10 yobva yati, nokuti munhu unochengeta murayiro wose akagumburwa kune chinhu chimwe chete, wava nemhosva kune zvose. Haleluya. Kureva kuti kana iwewe uchirarama uri pasi pomurayiro ine gumi, ukagumburwa kumurayiro mumwe chete, unenge wagumburwa kumurayiro yose. Verse 11 yobva yati, nokuti iye wakati usaita upombwe ndiye wakati usaba,
ndiye wakati usauraya, ndiye wakati usanyeya. Saka iwe unogona kusauraya, unogona kusata upombwe, asi uchinyeya, uchiita magowa. Ziva kuti gowa ndiro rakauraisa Jesu. Judasi Iskarioti abvunza kuti Jesu aripi, akataura kuti Jesu wakanga ari kupi, kusvikira Jesu auraisiwa nokuda kweguwa rakaitwa na Judas Iskarioti. Saka iwe mukurarama kwako, nokuda kwokuti unotenda zvinoonekwa zvomunhu, unogona kumura kuti iyo ihure, unogona kumura kuti iyo imbavha, unogona kumura kuti uyo muurayi, but iwe uchiita zvimwe zvinhu zvakafanana nazvo, but usiri aware kuti zvakaipa, but izvo zvakaipa. Nokuti unenge uchinyeya, but uchimhura avo vanouraya, uchimhura avo mahure, uchimhura avo vanopomba, but iwewe uchinyeya. Mese kana muchinge mazopfuura panyika, muchandotombwa nemhosva dzenyu, nokuti mirayiro yose yakataurwa nomunhu mumwe chete. Wakati usaba ndiye wakati usauraya, ndiye wakati usapomba zvakare. Haleluya. Saka hama mudikani, tadzidza kuti Jesu vanoda munhu ane rudo rwechokwadi. Jesu vanoda munhu anoda hama dzake neshamwari dzake. Jesu vanoda munhu asingatendi zvinoonekwa zvomunhu. Jesu vanoda munhu asingatendi zvinoonekwa zvemunhu mukati mokurarama kwake. Asi Jesu vanoda avo vanoona munhu semucherechedzi waMwari. Haleluya. Zvokuti kana uchiona hama yako, zvokuti kana uchiona muvakidzani wako, unenge uchiona Mwari. Haleluya. Ndizvo zvinodiwa naMwari. Saka tadzidza kuti hakuna chivi chidiki, zvese zvivi, as long uchirarama uri pasi pomurayiro, ukagumburwa pamurayiro mumwe chete, wagumburwa kune yose. Haleluya. Saka hama mudikani, dzidza kuva nerudo kushamwari dzako, dzidza kuva nerudo kunani nani, dzidza kuva nerudo kuhama dzako. Nokuti kana ukasada hama dzako, kureva kuti unenge uchitenda zvinoonekwa zvavainazvo, ndokuti ugozokwanisa kuti uvaremekedze, nokuda kwekuti unenge uchitenda zvinoonekwa zvavainazvo. Kana vasina zvinoonekwa zvavainazvo, haugoni kuvaremekedza, haugoni kutenda mavari. Yet munhu iyeye mucherechedzi waMwari. Haleluya. Saka tadzidza kuti Jesu ndozvavanoda kuti isusu sevaKristu tiraramisa izvozvo. Haleluya. Ropafadzwa muzuva ranhasi hama mudikani nezita raJesu. Mwari wokudenga ngavakuitire zvakanaka. Mwari wokudenga ngavakubvise mukuchema kwese pauri mukati mamo nezita raJesu. Haleluya.